Hello, Salibonani, Makadini, and welcome back to Destiny Blitz. My name is Tasha. Destiny Blitz, chirongwa chinowinzwa kwamuri neDestiny TV. Chirongwa ichi is aimed at giving you my highlights and my shows atinenge takaita during the week. My shows aya anosanganisira my shows ema Chiefs, The Village, and even dzimwe nyaya dzakasiyana-siyana dzatinenge takaita during the week. And having said that, let's hop straight into the show. And here are the highlights for this week. Mumushame vanhu munonovhura madhoo mune matata evanhu moita zvamunoda mumushame vamwe vanhu. Hakuna chivanhu chakadaro, vana tete zvinhu zvakadaro hazviko. Atodaiso kumagaro kuna mahampu shamu zvikurohwa. Azive tuwane magararamiro. Paburitswa ngekata yellow. Yes, but bazoti gare apa azonge aita white body yake, so even bvudzi rake ranga rakaita white. Kuratidza agara ari munhu. Anodoranga agara. Okay, in our first story, nyaya isinganzwisisike inovhundutsa and vanhu vakawanda vakataura zvakawanda zvakasiyana pama comment section. Inyaya yezvigure. Mhuri yakaenda kuna mambo ichinokumbira mambo kuti abetsere nenyaya yakaitika pamba pavo. Panext pakanga pane mutambo wanga uripo. Ndokubva vadana zvigure kuti zviuye kuzovabetsera pamutambo wavaita. Zvisinei hazvo, pakapera mutambo uyu zvigure zvakabva zvaenda panext door. Zvakabva zvasvika zvakapinda muimba yanga iri imba yemunhu akanga afa. Vakabva vasiya vaita zvavanga vaita imomo. Mhuri yakakumbira rubatsiro kuna mambo nekuti muna October iri kuuya vari kuda kunge vachiita manyaradzo, asi havasi kuziva kuti zvinozoita here kuti vaite manyaradzo nezvinhu zvakaitwa nezvigure pazvakapinda muimba iyi. Ndimi mune panhu pakanga pachiitirwa zvinyavu. Hatitika iye zvino tiri kuda vezvinyavu vacho kuti ndivo vatiudze kuti chavakanga vachichera vachiita mumushame vanhu chii. Saka muchiona vanhu muchitora mamhepo mopedzera makutonga vanhu vanopenga mumusha kutarisa munhu kuti njere dziripo here modzishaya. Akanopinda zvigure mese makapinda here zvigure zvacho. Hamuna kupinda patarisai muone zvinhu zviri kunoitika manje. Handi munoona ngozi kana ichiparwa. In our next story from Twice a Mother, Estella usually says, kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakakanyanya kana amai vachirarama nemwana ane urema. In our next story, amai Eddie, ava vane mwana wavo ane 20 years, anorarama neurema. Vakange vaendesa mwana wavo kuchikoro kuti awane rubatsiro kuti azovewo munhu ari nani mune ramangwana. It's very disappointing to hear kuti vaendesa mwana wavo ikoko, mwana akazenge achidzoka kumba achiratidza kuti airohwa zvikuru. Ndipo ndakaona mwana aitadza kugara. Ndati kune Eddie wakaita sei? Kudaiso kumubata daiso kumagaro kuna mahampu shamu zvikurohwa. But however, chinoshpadza panyaya iyi kunzwa kuti kune amwe varume kunyangwe zvazvo kana pachinge pazvarwa mwana ane urema vasingasiyi mhuri dzavo vanosapota mhuri dzavo through thick and thin. MaEddie vanotenda zvikuru murume wavo uyu anoti anovabatsira zvikuru pamwe chete nemwana wavo musikana uye anova muteedzani waEddie. Batsirikana nehanzvadzi yake nomutera ndini zvinombondibatsiridza kumutakurawo kumujima achimusimudza. In our next story, nyaya inosuwisa, nyaya yakaitika kuChegutu. Pane mbuya vari kunzi vakapisirwa mumba pamusana pemaland disputes ari kuitika panzvimbo yaari kugara. Nyaya iyi iri kunzi haisi kukwanisa kunge ichibatsirika kunyange nasabhuku nekuti kana sabhuku vati ivo nyaya iyi haisi mumaoko mavo. Zvisinei hazvo, kune ava vanoda kubetsera, munokwanisa kutibata pane namba dziri kubuda pazasi. Imba yakatsva yaive bedroom, dining nekitchen yaamai ava. Zvinorwadza kuti hapasisina kana chinhu chasara chinonzi chavo. Ivo pache zvavo vakatsva uye vari muhospital. Kune ava vanoda kubetsera, tinokumbira mutibate panamba dziri pazasi. Patakaitawo panapa ndakavasvika zvishuwa hembe dzanga vakapfeka dzakanamatirana nemuiri. Pane vanhu vashoma manext door ava chiri kutinetsa kuti hapana kana akabuda. Pane someone akasunga door so that kuti gogo kana vakuchira mumba vasakwanise kubuda. In another story, this week takaenda futi kudziva rasekwa uku
kwakawanikwa murume ainzi akapondwa akakandwa murwizi. Chakaita kuti vanhu vakawanda vashamisike ndechekuti murume uyu paakawanikwa akawanikwa ane wallet nemari nefoni zvese zviri paari. Murume ainzi akanga ashayikwa kubva musi wa3 kusvika paakazowanikwa musi wa18. Tiva vange vanodhakwa zvekupfurikidza iye kuti anzi murume anotaura mukadzi wavo anotaurisa. Saka anenge achiti nguva dzangu zhinji ndakapedzera uko ndakaenda dhakwa ndosvika ndichita se ndichizvirarira hangu. Saka vanenge ronzi nemukadzi wake vanga vachitonetsana nenyaya iyoyo yacho nacho nekuti nenyaya yegirlfriend vanhu kuti baba vari kurima munda umu vatizoni mudziva pazasi pavari kurima pane mutumbi urimo mune munhu akapondwa. Mwana wachona anzi akangopotsa masho ekuti hapana mumwe munhu ndidhedhi vangu. Okay, family, that's all we had for you today. Those were the stories that were coming to you from Destiny TV. Remember to subscribe and like and share our channel to your friends. This will help our channel grow. My name is Tasha, and please be safe. Kwamuri Koko. Thank you so much. Till next time. Bye.